Mawata onias. Mawata onias. Yeah. Mawata perfect. Anabuya. $10 na $10. Right, I'm done. Zisemoko wa Shumbai. Right, Shumbai with Julius. Give me Mawata onions. Mawata perfect. You are matter with the Peniga. I will say, none regular dead. None already. Chanamiri Yagan Penny. Yeah, they would test around the mature. Our movement, Natumbo, Zina, $2 $2,000. Yani bo memory da Very too much. Abu dia kuma aribo. Aribo. Oya gele ko gele. Right. Now waiting to it. Mforo jalani. Yani ngati ndakakwira kudare fumo ye takatadza kumirana mana mavhati takatadza kuwirirana pakugara kwedu. Mwana wamavhata akamitisa mwana wangu, amitisa mwana wangu ine ndisipo ndiri kuSouth Africa. Vanhu vakaedza kuda kuchitaurirana kuti mwana chii oraiti zvamadaiwo anonzi Miriam Shumbai. Zvamadaiwo uchitorai mwana uyu mugare naye. Saka pakutora mwana uyu haana kuzogara zvakanaka kubva ipapo. Mwana akatambudzika. Ndakazobva kuSouth Africa ndakuita ndikati ndakazobva kuSouth Africa ndosvika mwana ari muvillage, murume ari kunzi ari kugara kuHarare. Takaedza kuda kugadzirisana nyaya dzakaramba kugadzirisana nemurume wacho. Pakatomboita kunge kahasha. Wabereki wangu wakamboenda kuda kundotaurana naye mai wangu, zvikaramba. Mwana akambouya pamba. Auya pamba ndakati inini honai makandabvisa mwana wangu anga ari kuchikoro. Mwana uya ndozvamamuita. Saka ndakufunga kuti nyaya iyi ndiikwidze kumusoro. Ndakabva ndaenda kumapurisa kuti haine nyaya iyi ndakuiisa kurape case ngekuti makatora mwana uyu ari under age. Asi tiri kuti sewanhu tigere muvillage zvinonetsa kuti tingosukisane. Asi ndiri kuona kuti zvaramba. Saka wakabva wauya wakati tafunga kuti titaurirane uyu mwana akadaro zvaari kuita izvi. Akabvisa $2 bva pambuya wacho. Zvaka ndatokupai gupu rachati mwana wenyu. Ini ndikati kuna mbuya munopiwa gupu rwakaroora here. Wanokupai gupu rinopiwa munhu akaroora. Zvakana mai ndangoona nditi chati mwana wenyu $2 ndati zvakanaka chiregera chiti zvemapurisa. Saka mapurisa taenda kumapurisa. Ini mwana ndakamubvunza akabvunzwa nemapurisa. Zvanziwe murume wako uri kumuda here. Zvanziwe murume wangu ndiri kumuda. Zvikanzi Shumbai muri kuzvona ndo nyaya inozonetsa kuti mwana uyu ari kuda chi murume wako. Ndakati achiregera tidzokere. Saka pandakadzokera kumba ukomawata waya wakatofonerwa baba wacho wabva kuHarare here watoenda kwachena mbuya nemapurisa. Zvanzi aregerai tinotaurirana. Inini naiwo hatina kuzoonana. Asi ndambowaona baba wacho kutotanga tosangana pano nhasi. Wakazouya wataurirana nyaya dzawakataura wataura neni. Ndikati ini ndiri kuda pfuma yangu.
makati papfumemo uyo ogara nemwana wangu zvakanaka kana mukasandipenyu pfuma but onai mwana wangu ari kufamba achikumbira chikafu muvhireji angaupedza sipo mbuya ndowanomupa murume ari kugara kuharare zvinotoita sei? Hapana chinhu chakataurika chakanaka. Takagara mwana bva azotorwa kuharare bvandosununguka mwana wainayo bvagaragara bvadzorwa kumusha murume wacho haana kuuya bvawagara pamusha uyo akufudza mombe ndiye anga amujana wemombe pamba ipapo nemushandi aigara nemushandi wari 2 pamba. Izvinhu zvine direction here. Alright, zvakanaka. Ndopandakazoenda kundoona tete wacho azvadziva onaika nyaya iyi haisi kundinakidza. Mwana atambudzika purezane mwana mucheche mwana mudiki akatorwa ari mwana mudiki. Tete wacho akati tauda kumbondautaura nababa wacho achibva wafona una baba vanzi baba bva wapindura ukati tichatumwa titaure nyaya. Baba wangu wakabva washaika baba wangu awakangoti 3 days watotuma munhu bvauya. Takati tiri panhamo nyaya dzinotaurika here tiri panhamo udai enda wamadai mashore asi tiri muvhireji mumwe chete. Alright, sezvo mauya mukoma zvauya vanhu regerai tinzwe zvauri kuda. Wakabva wauya kwauya nemari yavo $80 zvakanzi nemombe inonzi yeiji yemachikorwa ndozvetinazvo. Tikati alright zvakanaka. Saka mauya muine ripi manje apa taakuda kutaura nyaya mutakure mhuri yenyu muende. Zvakanzi nyaya ndauya nayo yandawe nasekuru wacho inini chendingataure ndopamuridze nyaya. Zvakanzi ndauya uzosiya mukadzi. Ndakati zvakanaka. Mauya muchinyeba kuti muda kuroora muda kusiya mukadzi. Aiwa siyai mwana wangu toona petinotangira tichienda kupi mberi. Ndobva wakabva wabuda wachibva waenda wachibva wanzwa ndauda kumhangara nyaya. Watora mwana wewe waenda naye Harare. Watora mwana wewe bvagaragara mwana wewe bvatanga kutambura bvatizwa nemurume bvaenda Chube. Bvafona mai ndiri kutambudzika inini ndoita sei? Ndikati handiti wakada murume wako gara ikoko. Iwe gara ikoko ndindaita kuti gara kumurume wako. Ndichibva ndazoona mwana auya kumusha akabvatiza kubva Harare vauya kumusha una mbuya. Ini bva ndazobva kwandakabva kuchechi ndichisvika chitosvika mwana apo baba. Ndone mwana kuonda kwakaita zviti vanangoti ini handina chenichataura ini ndakuendesa nyaya mberi. Ndo pandakazouya kuno kwamakoni kuti ndimi hangare nyaya yangu nchiti ndo mamiriro akaita nyaya. Aliri kuzoona vabereki kuti mwana akarorwai vaine makore mangani vaitwa mberi pamene angaite ungwene mangani 16 years. Ende mutemo izvozvo hauchabvumiri vana kurorwa vaine chii vaine 16 mutemo wapa 18. Saka vabereki maita nyaya idzodzo nawo modzichengeta muyo mumamana menyu mumisha menyu. Vanhu vanenge vachizviziva kuti tine zimhosva ratakaparangura. Handiti vanokurerai handiti atiza kuenda mukomana kuSouth Africa wobva wasiya wakudhambira ichi mwana wenyu nekuti makarera nyaya yamakarera paifanira kuti anga acheka achipapa nemhosva iye anga akura zvakadini mukomana anga ane 20 years zvekuti akadai akangosungwa akaiswa mujeri nekuti mutemo wenyika hauvhumiri. Iwe wani makore mangani ezvinezvi? Saka wakadhamba. Saka nhau dziripo dzakadaro izvi but mutemo wako uri kuti izvozvizvi nhau dzakadaro dzevanhu vari kutora vana vevanhu under age wachengeta wozowadhamba wakuti mutemo wakuti nyaya idzodzo paanodhambwa uyai mumhangani anosungwa achiendeswa kujeri. Nhau yekuti munorera nhau vanhu vachikutambai nemi vachitambai nemi imi mwana matambira mari dzemwana ari under age mune mhosvawo futi. Waroziya mutemo
munotokandwa futi nekuti muri 2 maakamblisi. Mwana ashaishwa 16 years, mutemo unoti hakuna mwana anorarwa below 18 years. Nemunhu ari above uyu ane 20 years. Saka munhu anotoziva mutemo aenda kundorara nekamwana kari kuchikoro form 2 akaitisa nhungu, imi motora nyaya iyoyo motendereka nayo. Uyo azotiza manje maakuuya kuti titonge. Isusu futi handibvumirwi kuti tiitonge nyaya yemwana wenyu anga aine 16 years muchimuramba achiti muchiregera kuendesa kumapurisa kuti pakazvinzwa kuti atorara nemwana dhuzi anga ari kutori kuma 15 chakuti. Saka isusu panje nemutemo kataura kuti nyaya dzakadaro musadzitore madzimambo, nekuti zvinoita kuti vanhu wawige nyaya wasingauye nenyaya, pawanenge wazoshupika manje wozouya nenyaya waakuripota nyaya. Saka apo wadare munoti ndo nyaya iripoyo. Wakawigiridza nyaya, munhu apakurangura zinya yako kamwana keform 2 kachiitiswa 16 kari form 2. Eze mukomana akatiza ari kuSouth Africa. Apo wakutongosarudzayo baba wacho kuti apa vese vane mhosva. Unomang'ara iwo nemukwasha watongori nemhosva. Saka iwo mukatombowa pawanguva yekusarudza chingamiri zvinogona kutiwakiridza. Mambo ari kutongowa pazano rekuti kwete zano rekutotaura zvekuti waite. But otherwise mambo achautaura kuti kana inini ndikaitongawo futi imhosva. Mambo panyaya iyi semataura vamaita ichokwadi wesuzo waine mhosva haitenderwi kuchatongwa. Kuti watoda kuti wasaende kujeri wotoenda wogara wofa yakaroda vari kusimba kwavo kana kutaura narusiri kutaura naiko iya haitangiki ndozoita mutemo. Mutemo uri kutodini kakaachakamira mutemo uri kutodini kune mubereki unotaura kuti aifanira kuti asungwe mwana wawo ono aende kujeri. Haana kuzviita. Mutemo achisikisira hapana nekodzero yekurodza mwana ane 16 years. Saka anokuwa mutongo wakadini. Taakuchitoti izvozvi zveane 18 years tochitongotsengetudzira, but hawazivi kuti mwana wawo ane mhosva yekuti akadzoka wakasabhadhara izvozvo akadzoka pavanovawana vakanga vasina kubhadhara toona kuti angodzoka uyai kwatiri nyaya iyoyo ichiripo tovatandomhangara kumapurisa afunga. Saka motoona kuti mabhadhara chii madamages, uchibhadhara madamages hataungowabhadhara, but in most cases hatitombodi kuti nekuti ane 18 manje takutombodi. Musachengete nyaya idzodzo. madamages anoda mombe 3 nembudzi 3 $2,000. Obhadhara madamages chii mombe 3 nembudzi 3 zvima-1000 chaikiba ungobhadhara mombe 3 nembudzi 3 nemakosi enyu edare imari transport $100. $100 yemakosi. Saka munozvibhadhara rini? mutongo wandapiwa ndaunzwa, asi ndanga ndino chiyemo chandinacho, ndine urwere mukati memushomo. Saka ndachito ndikabatanidzawo ndamisana neurwere wandinawo waadzimai wangu tinovapa Munobhadhara sei chitaura?
nezvimbudzi 3 wosvikawo wapa mbudzi, urwere haungaregere kuvapa mbudzi. Separi muzukuru wako tione kuti uchi, then toti every 6 months wobvisa mombe, 6 months wobvisa mombe, 6 months wobvisa mombe. Notune but weekend inoyoenda unobvisa mbudzi 3 ne$100. Then mwana wako uchimutaura asenzere mombe 350. Tinongoja chaanga atoendera nekuti mombe yakanga yada kubviswa yavakazoramba kutambira vashumba yedu. Ndakanga ndatoramba kutambira mombe. Ndakanga ndatoti mombe iyi endai unovapa vatezara vako mutaurira natezara vako vakaramba kutambira mombe. Ndobva ndachiti aiwa iwo sezvo varamba kutambira mombe iwo chiendako unodini unoshanda nekuti vakati aiwa inini pane zvinhu hapana chandikuda ndichazouya kana ndaane zvimwe ndosachiendesai mombe yacho iyo yamakanga maendesa iyo akatoitengesa ndo yakaenda nayo kunze kwenyika. Sadi chindobvisai mbudzi 3 ne$100, then 6 months to pay mombe. Okay, sadi mbudzi 3 idzo ne$100 munozvibvisa rini? Angawatarisire Saturday nowe. Okay, Saturday nowe. Mbudzi 3 nemombe 3. Then from there 6 months then unotanga uverenga muna December. December, January, February, March, April, May. May wegore rinouya ndo pamunobvisa mombe kutanga. 6 months thereafter, June, July, August, September, October, November, December, mombe yechipiri gore rinouya. Then January to June, mombe yechitatu. Okay. Saka 100 2027. She's